Richard Kutiwa, Mrs. Florence Green, Lady Dispute. Dabila pambili pedera mabungas. Dabila pambili pedera mabungas. Hizo ndio chukwani. Hizo yanchata wale chukwani. Ndikanyipasha batwa nemo. Ndikanyipasha batwa nemo. Marari mbatsiro. Mara ite mbatsiro. Pamusoro mambo changamuzi. Zita rangu ndinozi Richard Kutiwa. Ndiri dangwe mumba. Tiri 9. Kasara tiri 5 boys wasikana watatu tese tine dzimba dzedu. Mumba mababa wangu Hudson na James na Francis ndio muli ya baba. Saka baba munini akaita wakomana watatu. Baba munini akaita wakomana watatu. Wakomana watatu walipo na maini. Baba munini akafa, ile baba wangu akafa na mali wakafa. 1958 akaitwa GP Slate Tenure Act. Inini ndandani 4 years ndichiona ninda ichipegwa pakabva papegwa ninda yeringi pekugara nepekuisa ngoma. 1959 ndipakabva kugwenzo pakadzika kudoka. Baba aibva avaka house yake nekitchen netsapi neumba yekuisa chigaro chemaoko. Baba munini anga ari kuZambia ichi Federation South Rhodesia Northern and Yasai. Payaka announce kuti iri kupera mwedzi wa gore rakati. Baba munini wakabva yakasvika tatowaka. Aibata ndivona mkomo wake ndokubvanza munina wao yake hapo ndani. Right, wabva waita 1-2 pamutundu 1. 59 60 61 62 63 64 mbuya maiyo wababa anga ari mukadzi wechipiri wasakutiwa. Pakabva sakutiwa mbuya uyu anga achimudiki akabvasiya vana vari vadiki ndokubva aenda nenyika. Wana wakangusara wachiti uri kwake wakazobva wakurawo waibva watsvakwa mabasa waibva wakura waibva waroora. 1964 mbuya wakabva asvika life masikati anga akapfeka roko svipa dhuku svipa jira svipa nembasha dzake netenisi svipa tibva tamutambira. Mbuya akaramba kupinda mukicheni aibva apinda mumba inogara chigai. Right, mbuya akauya aine dhimoni rake rekudzinga vakora. Wakatanga kudzinga ani maiyo namainini kuti mainini anga apo wawakapo. Mbuya haana kubudirira pakudzinga vanhu vavo ngemuromo. Mbuya wakabva asvika pakuzopisa dzimba dzababa. Yanga iri Sunday life. Inini nababa munini tataenda kwaChipupuri kotora ng'ombe yakanga yatengwa. Manheru patakadzoka inini nababa munini naShedi takawana dzimba dzatsva, house yatsva, kitchen yatsva. Takabva tarara mumba mababa munini. Inini naShedi nababa munini tiri 3. Right. Mbuya akabva asungwa aibva amira kunyanga namhai mukoti achibvunzwa Justina kuti Justina ndiani apisa dzimba. Zvikanzi ndimbuya. Zvikanzi apisirei? Zvikanzi ati apisi mhai wakabvunzwa kuti ndiani apisa dzimba. Zvikanzi ndimbuya. Akadzipisira ari kuti inini ndiende kumusha kwedu. Kandi zvakanaka gara basa. Eunice Kutiwa ndiani akapisa dzimba. Zvikanzi muroora. Zvikanzi apisirei? Zvikanzi ari kuti mwana wangu ada kuroora mukadzi wechipiri. Zvikanzi good nadhaki driver unza Land Rover. Iwe Eunice chipinda muLand Rover oenda kotora mukadzi wechipiri. Mbuya akabhati tuzi. Zvikanzi pinda muLand Rover oenda kotora mukadzi. Mbuya akabhati tuzi. Zvikanzi Eunice guilty kwamutare kucheni. Mbuya akabva aenda kucheni. Kumba uko hakusi kugarika boko. Baba wakabva asuduruka aenda kogara kwaSaumani kwanga akuenda kugara. Baba munini James aibva asuduruka wakapiwa kwakabayira kwakamboti gare itembera. Wakazobva atenda patsonzwa. Ndoko akazofira mukadzi wake nevana vake vatatu varimo. Right. Izvo baba asuduruka. Ini ndakabva ndachichinja pamanunure pandanga ndiri kufunda Subway South B Standard 1. Ndiri kubva papiswa ndakabva taenda kwaKambani. Ndiko kwandakabva ndatanga kufunda Standard 1 yacho neStandard 2. Standard 3 wandazopedzera kusei Robert Singiri School kuChingamoko. Baba zvapfaka kwekugara kwaSaumani. Tese tatiza mbuya. Right. Baba zvavaka kwaSaumani. Baba haana kupinda mubhuku bawo. Nemhaka yekuti anga ari bhuku remombe. Munda weringi wana 6 netsanga yemuchaka. DC akati aiwa iwe zvinhu zvako zvoina zvakarongeka maningi kuti uzvichinje. Go and think twice like a man. Baba aibva kuti ashuwa zvinhu zvikuti zvichinje. Wakabva andohaya motikari. Tibva tabva futi.
kwasamwe mubva takabva pamunda welingi ndipo takabva tagara taakuchitarisa mbuya anga abuda mujeri taakuchigara nambuya from 1970 kusvika 1987 tiri kuchengeta mbuya andori parupenga achirima ipapo. Nditi gwagwagwa panyaya chaipa padispute iripo ndeyekuti mutunhu iwoyu from 1959 kusvika 2026 ndipo 2024 vanhu vekwagwiriri wari kuti ndepedu pakapiswa ndimbuya from 1959 kusvika 2026 wagwiriri wari kuti ngepedu. Saka wagwiriri zvava kuchitengesa manje vava kuchitengesa pamumba pedu nepamumba pababa munini, right? Izvo vatengesa udaro nyaya iripo ngeyekuti kuzwa kwandakaita manje inini munin'ina wangu namba 4 washanga ari kuno kudare uya wakasangana nemunin'ina wangu achiti mukoma mangwana kuri kuuya mupurisa ari kuuya kotora statement nedamage yakaitwa pamunda pano achiudza uyu ndokuti kumunin'ina wake ndazvinzwa asi iwewe are you happy nezvandiri kuitawo? Washa akati zvipi? Zvikanzi zvekuti ndatengawo kubva pane pamba pedisi kudzika mutunhu uyu ari kutaurirani? Ari kutaurira Washa masando apera uyu munin'ina wangu ndambatirikwi fanire kutiwa hamu hamufari fanire kutiwa, right? Izvo adaro manje Washi wabva wandori 2 uyu paakabvunza Washi kuti are you happy nezvandaitawo zvekutengawo kubva apa kusvika? Washi akapindura achiti inini I can't comment because pakapwanyiwa mapoo angu newaya wanyakupwanyawa imini zita renyu ranga riripo ipapo wai wega isodzi rapera pamberi wanga usiku Washi akabva kubasa auya kumba weekend uyu amene kuti anga ari kuendawo wakabva waparadzana Washi wakabva auya kumba kwangu ndone munhu watosvika netochi tokutambirana paya gara, right? Zvikati mukona ndo pandiri ndakuchipinda machirega nditaure ipapo ngepekuti Washi wabhati Washi wabhati mukoma ndandiina baba waigara ndamuudza kuti mupurisa uri kuuya mangwana. Saka baba waedza wabhati ndiye akatenga pamumba pedu pamumba pamunhu zikadai inini ndibva ndati anogotenga paumba pedu sei nepababa munini? Mhuri yababa aizivisa here? Mhuri yababa munini aizivisa here? Inini kana zvakadaro zvaakuda mambo mutasa ndiri kutaurira Washi mumanga isodzi rapera izvi zvakuda mambo mutasa izvi nekuti mhuri yababa nemhuri yababa munini handisifungi kuti iri kuzvizivapo, right? Washi wakabva adzika kumba kwake Saturday manherubva ndadzika kumuta shamwari ndawe nditauriwo ndinofamba sei kuenda kwamambo mutasa ndobva anditsanangurira mafambiro ndipo ndakabva ndayakobhuka nyaya yangu iri nyaya yekuti yangu ndiko kuti muri kuti iwe dambudziko rako ripa ngerekuti pamumba pedu nepamumba pababa munini patengwa ngeawa ngeuyu, right? Pamusoro pezvo wanyakutengesawa from 1959 kusvika 2026 wabereki watakararama nawo from 1959 kusvika 2006 and 9 hatina umbonzwawo uri kutaura ngezvako. Chechipiri pakapiswa dzimba handizivi kuti pane mugwiriri ere anokwanisa kusumudza muoko achiti kunyeperwa kuti Hudson wakapisa dzimba dzambuya apa akapisa panga pari kunzi ngepewagwiriri ere? Ndongodira ipapo. Right. Saka wamakanangana naye ndiani? Ndimai kuru zvine mhuri yake neuyu watenga uyu. Right. Now ndiona ndiona saka arutaura ndiani pakapinda ari kutaura uyu ndikutiwa munini nangu namba 3 pakubereko. Saka kutiwa arutaura sei? Inini ndiri accused mambo wangu kutiwa aritotoka takatengawo
handina kutenga mambo, ndiri kuaccuswa namukoma wangu kuti chii manje kunzi watengerei munda ndisina kutenga. Pamusoro imambo indonzi Hamfari fanirwa kutiwa. Ndasamoniwa zvichinzi wai uri kutenga munda wamaikuru bhiri, murupanzwisisa. Saka inini handina kutenga munda. What happened ndezvekuti patime dzatanga kutwarwa history namukoma wangu, baba wangu, mai wangu namaikuru wangu ava nemurume wavo waiwepo. Saka inini ndini ndakaenda kunonoti maikuru ndiri kudawo munda. Ndaona baba inini namai wangu wari kuti munda uyu hauzi wedu, takapuwa namaikuru on temporal basis. Wakazochibvapo nemacircumstances wakaenda kwaHumani kwawakanonopuwa zvemunda temporary kusvikira wazodzoka pamunda wavo chaiwo chaiwo weRing. Saka pawakadzoka pamunda wavo weRing wakadzoka 1978 I mean to say. Pa 78 isisu takatakurawo. Ndakazorora otherwise 1990 ndopa ndakati baba ndakura ndakudawo munda. Ndikati ko apa pamaigara baba ndiri kupadawo zvikanzi handipeduva ndepewa kuvhiri. Ndikati alright ndakunotaura nevavhiri. Ndikataura namaikuru nemurume wavo. Ndataura navo wakati isu tine wana hatigoni kukupa. Ndikati alright ndazvinzwa. Ndakuchikumbirawo kuti sinzi musiri kupashandisa ndofenza ndomboisa hangu ng'ombe kana mauda kuzoparima motora henyu zvikanzi it's okay. Saka hatina kutora nguva yakawanda. Munin'ina wangu ndokubva aenda kuna murume wewawa wamaikuru wangu, ndokubva anonopuwa portion yaakatenga yemunda iwoyo. Ende paakatenga kune murume uyuyu iye aripo, baba wangu namai waripo. Saka waripo kudero mukoma wangu uyu haana kusimudza musoro, baba wangu haana kutaura zvakawanda. Kusvikira last time yazouya munin'ina wangu muno machiti ndaakutorerwa munda nevagwiri, mukaitonga mukati shamwarika munda ndewako nokuti iwe ndiwe wakatenga une evidence. Saka zvadero mai guru uyu wakauya achiti shamwarika iwewe wakasouya otherwise 20 years or 25 years ago uchiti uri kuda munda, ndikakurambira ukafenza ukaisa mombe dzako chitora hako. Ndikati zvakanaka mai guru, hapana kupera 7 days ndamuno mumambo. Saka ine handisiri kuziva mhosva yangu, ndio mhosva yandadaidzirwa iyoyo kunzi iwewe wanzina maikuru wakasoti after some years ukatofenza ende mukasvikapo wayecho iripo yandaisa mombe dzangu yakutora nokuti yaekare. Asi ndakumbira ava ende semunhu wandaiziva baba aripo mai varipo ndaitononowarimira tichididini ndichiziziva kuti munhu hawazivawo plus iwe waitomboremawo. Ndikati kuma 1976 then is it kuma 1970 waitombouya wachirima ndichizviona tichitoti nai baba ndubva maigarapa ko chii chiri kuitika pakati ayo munda nebo. Nhasi uno uyu ndakutoshamisika mukoma wangu ari kuti kwanzi watengeserwa munda. Inini ndakatoaproachwa namai guru ava nemwana vavo, ende ndakaapproachwa it's not 2 weeks ago. Immediately after munin'ina wangu abva munomu achiti munda wandakanga ndatenga uyo chief wazveshuwa ndakatenga. Saka mai guru azoti pasara paina ndichapati ndakura because kwaanogara nekune munda is too far. Saka ndikati welcome, but what surprised me ndezvekuti munin'ina wangu akabva ati imimi musapuhwa munda newangu, ndiri kutoda somebody from somewhere. Mukoma the same thing. Then ndataura nasabhuku kuti weimoni ndakupuhwa munda. Sabhuku akatotiwo regai ndive ndiwitness nekuno zvesho mapuhwa musheni. Zvadero akatozofonera munin'ina wangu majustify mbuya kule mugaiti ndiri munda uyu newangu uyo ndakapiwa ndikenzara nemurume wangu ndikaenda korima munda wangu zvakanaka. Saka ndiri kurima munda iwoyo ndaitorima tonje pamunda ipapa, ndikabira kuenda pababa pana mai wacho
ndikandiuda pekuzoisa watonjera sikanzina mai acho maini mukoshai mimba dziri pano ndikaenda nemasaki edu newana yedu tiisaipa pano tobvera tonjere diweyo wasina kumbonditaurira kuti munda uyu pamatombo pedu hawana kutaura wese nemurume wacho wanga uripo akatondibatsira kugireta tonje saka nhasi zvakutanga zvinezvi kuti kwazi munda gepedu akotanga varirwa saka inini handizviziva changariro zvakutaurwa izvi kuti kwazi gepedu iye richato anga atoripo wakatauraura ndiurima munda wangu uyu asi nyamusa wakutanga kuziva murume wangu nasadzani vangu vakandisiya ndiri kurima ipapo chitatu saka chitatu inde pamunda mono pakamira sei then mwana motipa feedback saka inini itia kuti musi wechitatu 8 o'clock munge muri pamunda ipapo 8 o'clock nesi sabhuku wawe unoyavana anenge aripo sabhuku ngava aripo saka it's okay sabhuku 8 o'clock muswetinga wewenzi munge muripo and